song yanga wachiridza inonzi nani? Inonzi gogere tamba bhora. Saka vangade kuziva kuti munhu andiri kutaurira anonzi ani? Unonzi ani Sarau? Shadrack ani? Shadrack, zvekuimba izvi wakazvidzidzira sei uchishandisa chigubhu? Jarudziro yokadoma. Oh. Saka zvimwe zvaunoita besides kuimba chii? Unokuita zvekuimba chete? Handiti. Saka chimbotipa imwe song yechitutinzi. inonzi ani song yangu achiridza? Dara chauya. Oh. Saka masong aunoridza unasarudza sei? Unongoteerera paredhiyo wobva watanga kuridza? Handiti. Chimbotiridzira imwe yacho chibvutinzi. Iyi song yangu wachiridza inonzi ani? Inonzi? Oh, une imwe song isati yawasati waridza? Eridza tinzi.
Shadi pamasongs avari kuridza ndemai artist akasiyana siyana handiti artist wauda kusangana naye panziyo dzese dzawaridza ndiani paMacheso oh handiti pachine imwe yasara song dzapera handiti saka zvimwe besides chigubhu chimwe chauda kuseenzesa pakuimba chi gitari wakatombodzidzira unogona kutoridza keyboard oh saka pakura kuti uda keyboard handiti nhamba dzefoni dzababa wako unodziziva dzitaure tinzi 0779 682 508 handiti dzidzokorere futi 0779 682 508 handiti chipedzisira nekurova kaya kawatanga nako kaja Prayzah kaya Prayzah